mukoma tiripo makasimba tiripo. Ini nditwawo myuka miviri ndabva kuNhumbi FM. Ndauya pano ndakamirira vanhu veNhumbi FM. Ndauya panomaererano nenyaya yakaitika pano, pane tsaona yakaitika pano. Saka ini ndichakupai mukana kuti mutudze kuti zvakafamba sei kuti zvinhu zvizoitika izvi. Saka muchatanga mandudzo zita renyu senemu yenyu nemopi topinda munyaya mutudze kuti zvakafamba sei. Justice Matongodze. Tisu takasangana nayo nyaya ndinongoti zvinhu zvakaitika ndezvekuti mukwasha akauya akapisa ambu mumashure mekunge wanetsana nemudzimai wake. Mudzimai wake akatiza akaenda kunana sekuru wake. Iye mukwasha ndokuuya unokupa kupisa ambu. Saka mungaita ruzivo here kuti mukwasha uyu nemudzimai wake vakanetsana nyaya yechii? Aipapo ndopandisiri kuzoziva kuti nyaya yavo inge iri. Alright, ndachikumbira kubvunza kuti chiitiko ichi chakaitika riini uyezve nguwai? Rumwe zuro rechitatu makuseni zvekuma8 womakuseni. Wanga wari wega here kana kuti wanga uine vana wangoina? waive nevana. Zvakaoma. Alright. Saka inini ndachida kuziva kuti munoti kudiko nechiitiko chakaitika ichi? Chiitiko ichi isusu hachisi kutombotifadza ende hatisi kutombofara zvachose. Chiitiko chakaitika musi wechitatu. Saka regai tipewo mukana kune mwana anga aripo. Tachikumbira kuti utudze kuti chii chakaitika kuti nyaya izvi zvizoitika izvi. Zvandakaona tatiri ndandiri kumundo ichera nomwe baba ari avo mama wakuenda newana kuchikoro watosvika pamusoro paruwara ona uyu naushu wachienda wacho waperekedza kuchikoro wasvika paruware batangoona baba wajunior uyu wachibuda nepaseri pezvimagenzi wachitonotora namama isusu paone redu takaona kunge wari kuda kutonowa mhuri yese kudai. Wasvika pavari mama bhanda toona kuti vari kutonetsana navo vananzi vari kudedza mukomajasi mukomajasi wangu vari kuzasuka bandanzwa kuti mama wasi kunzwi mukomajasi waya wasi kunzwiwa bandadedza ndikati mukomajasi mbodedzwa bandatoona tem bandanzwa chinhu chaputika andati kwashii chaputika ko wakunetsana nei kwajeni wandoziva chaicho bandati vandaona baba kutowa kumhanya pandakaona baba wakumhanya vandatoona moto wakutobvira ndichisvika pandatoona mama ndiwo vari kubvira wakutobviswa hembe dzavanga dzina baba nyumba ndavabatsira kubvisa mubajuniwa futi vanga wane chigubhu chachine petu muhomwe ndo chakaputika ichocho chawanga wakutobvira wobvachira ubva wamhanya unobviswa kusina baba ini bva ndasara na mama ndakuwabvisa bva wauya mama bva wauya kuno kubva ndavapa dzimwe hembe ndazoendesa kubva ndati namama ndoendese kuklinika ndazoziva zvakasara chipo. Alright, saka mukwasha uyu zvaakaona kuti akatanga amwa mushonga here kana kuti akazomwa mushonga mushure mekunge aona kuti haana kutsva? Mukwasha akati achingobata ambuya achiwadira petu achikwenya apedza kuwakwenyera ndopaakambva amwa mushonga mubva azvibatidzo iyi. Zvakaoma. Saka uyu mukwasha uyu ari kupi? Mukwasha ari Marisape kuchipatara. Ko vana ambuya natezvara vari kupi? Vari kuhospital futi vari kwaMutare. Alright. Inga zvakaoma. Saka imimi ndadzoka zvakare kwamuri. Munoda kuti nyaya iyi imimi muri kunzwawo sei maererano nenyaya iyi? Ende nyaya iyi munoda kuti isvike kupi semi sevanhu vakaitirwa mhirishonga iyi? Isusu hatisi kutomboda kuti igumire ipapo. Tinenge tichitoda kuti isvika kure. Isvike kure. Alright. Zvimwezvo zvandanga ndichida kubvunza zvekuti munhu uyu kuuya kwaakaita kuti azosvika pakupisa vanhu anga ane nguva yakareba sei auya munzvimbo ino? Iye matauriro ake akuzobvunzwa aiti ane 3 days auya.
aiti aiuya achisvika mumadziro memba achinzwa zvataitaura mumba. Iye kurara airara mumuti, hameno muti upi uyu neuyu pamiti mihombe tuiri kuseri kwemba. Aiti iye pakutaura kwake aiti aida kutipisira mumba tese semhuri kuti timbva tangofira tese mumba, asi nekuda kwekuti ane vana vake uyu nevandakatobata ndo vakatoita kuti tiraramewo pano. Dai pasina izvozvo dai makangonzwa kuti musha wese wakaparara. Ndanga ndichida kuziva kuti panyaya dzepetrol apa anga ine petrol yakawanda sei? Papetrol kune yatakaona isu takaona 7 liters. Alright, ndada kuziva kuti kumusha kwake kwaakabva kumhuri kwake makambovaudzawo here, uyezve vari kuziva here maererano nenyaya yakaitika iyi? Vari kuti Isvike kure. Alright, hamaita basa nekutiudzawo nekushiya nesu vanhu venhimbe media. I hope tichafamba nemi kusvika nyaya iyi isvike kwaMugama Chika Makumbo.